President weZinasu asungwa. Hazvina kumira mushe. Mhuri yeZimbabwe ndiri kusangana nenyaya futi panapa iri kubudiswa naGift Siziba Ostalos ari kuti we have just been informed that Zinasu President Emmanuel Sitima has been arrested at Harare International Airport. He was whisked away by 10 agents of the regime. Ndo situation imwe iri kuitika paZimbabwe iko zvinezvi. Mhuri yeZimbabwe tokara tichizvitaura tichiti iko zvinezvi akutotanga maresults ebhora kana kuti maupdate ezvimwe zvinhu. Kusungwa kuri kuitwa vanhu muZimbabwe iko zvinezvi akuna kumira mushe. Unongonzwa kunzi nhasi uyu asungwa, after 5 minutes unonzwa kunzi pane mumwe futi asungwa. Zvinhu zvacho zvinosiririsa. Uyu atotorwa paairport iko zvinezvi. Ndo zviri kutoitika. Vari kungonzi 10 mamonya eregime ndio aenda naye amene wangomudhonzera pavamudhonzera ipo baba. Ndo zvinhu zviri kuitika iko zvinezvi. Ndo nyaya iri kubudiswa panapa nhasi naGift Siziba Ostalos iyo yatauya zvekare nayo nhasi. Takakubatirai tichikuzivisai zvimwe zvese zviri kuitika muZimbabwe.